Sera same in Zimbabwe. Toga Shiraim Shirongwa chenyu chema secret na confessions chandinoita iye Glory, and welcome back to this episode. Tine nyaya dzenyu dzamakatumira. Mwari akuitire zvakanaka. Thank you very much. Regai titange nenyaya yekutanga. Old Tete Makadi inina my man in Cape Town, married in 2019 with 2 kids. Pandoda kubvunzawo kuti ndo zvinosanganawo nevamwe varume here. I married a very beautiful wife. Body, chiso, zvese. But ndikada kuudzai kuti I haven't really had a moment that I enjoyed intimacy with my wife. Kubva kuroorana kusvika tite vana 2. Gore rinotopera pasina chaitika. And if I don't initiate, hakuna chinoitika. And ipapo pacho tinoita you could feel kuti tinenge tikufosana. Anoita kuomesa mbiri zvekuti you have no access to romance here. Foreplay, she doesn't want me to touch some of her body parts mazamu kuzasi, so I end up getting confused kuti zvinondomuromenza sei. Ndozongopedzera ndaita kuti zvindibve ndibuditse hangu mbeu but no enjoyment. Uchida kumbata so anoomesa mbiri kana kutorova ngonono uchimubata. I don't know what to do anymore. Ndakutotanga hangu kutsvaka mumwe wekudana naye chero tikatoita serious because I'm still young to experience all that. Kunyimwa bota, please post for me. Let me know when you post. Hide my ID. Yeah. Pakati wome yapa. Ndoza kuti vazhinji muchangotanga kuti spiritual husband. But tisatashika kuzvinhu spiritual. Haidi ndokumbura kubvunza mudzimai wenyu haana kumbobatwawo chibharo here before. Because pane paunoona kuti munhu anenge ane ma-childhood traumas. So whenever something happens, it reminds her of where she's coming from. I'm not saying you are raping her, but munhu asina basa nebonde sekutaura kwamuri kuita. Number 1. Number 2, kazhinji kacho mumadzimai vanoshandisa contraception. Pane injection riya rinonzi Depo Provera. It's deadly. It's an aggressive injection. 3 months riya. It will dry down everything. Zvechokwadi aiwa gore rinopera neDepo Provera riya rinopedza ma-feelings ose. Anditika. Saka zvinhu zviviri izvi. Can you just find out? I think ndakakutumira message handizikana makazopindura ndichibvunza kuti zvonyatsofamba sei, because we need a background check before tapa diagnosis. Hani mozara kana mukaenda kuchipatara unobvunza kuti wakatanga rinokosora, chimwe chii chiri kugwadza, mudumbu. Sheve dziri right vanotovhura vanotoisa chinhu chemalight. Saka ndoda kuita background check tione kuti what could be the possible reason chiri kuita kuti munhu aomese muviri. Madzimai muri kuwa here kuti vana baba kutaura kuti aiwa motisunda. Miviri yavo yakagadzikwa kuti they strike. Tonight we strike. Tonight we strike. They want to strike all the times. Saka kana imakurambisa kuti vastrike, makudokanganisa. Andimozvona. Saka mukoma wakutota zvina nangutsvake munhu wekudana naye chero tikatoita serious zvina basa. Because the most important thing kuvarume aiwa ibonde. Ndoza kuti madzimai munoda affection, you want to be loved, you want to be appreciated. Varume vangoda zvinhu zvingori simple, vanoda bonde. Saka vasachariwana. Imongondiudza kuti guys, what could be the possible reason? Anditi nasingadi kana kubatiwa. Makasimba here Tete, nyaya iri kuita marounds yen'anga yekuNigeria vatete haisi nhema. Ndinodaro nekuti ini ndakasvikako. Chitupa vigai ndapota please ndingazikanwa. A few years ago ndakavhurawo church. Kwete nepassion asi nekuzama kurarama munyika yaoma. Ndakavhura church sebusiness kwete secalling. Zvecalling kudhara ikoko. Calling ye zvinhu zviviri zviri kuitisa vanhu mari munyika yedu, ma-illegal deals nema-church. Manje ma-illegal deals anoda une backing chaiyo. Manje kana uri fombo zvako unenge uchizikanwawo nani, unoonekwa nani. Cause kana vamwe vapinda mumadhiri anopisa, vane vanhu vavanofonera. Manje kana uri fombo zvako unenge usina nokuburitsa. Ndakaona kuti muchechi mune mari mushure mekunge ndaita ushamwari navo mebishop vaidya mari zviri pachena. Vatete vaiguma mari yetithe, voguma mari yeseeding, vobvunza zve mari offering. Vatete ndakaona kuti dhiri iri raidyisa. Ini ndaiva the right hand person wabishop. Ndichitumwa kuita chino nechocho. Nguruve dzangu dziri kuda mushonga. Mhanya kupurazi kwangu unosiyira vashandi vangu mushonga. Ndomhanya iwei. Ndaifunga kuti ndiri kudiwa izvo. Ndaidiwa chete kana ndichida kushandiswa. Pamari panga pasina right hand man. Vaidya voga. Nekuda kwefrustration yandange ndasangana nayo, ndakadecida kubuda muchechi umu ndikafoma yangu. Ndosaka ndataura pamusoro apo kuti ini ndakafoma church zvisinei necalling, asi kuzama kutotsvaka pekudlawo pekuitirawo mari. Vatete ndava muministry ndakatanga kuona kuti machunks haisi nyama.
zvandaifunga kuti ndizvo ndichawana zvirimo handizvo zvandakasangana nazvo. Kuchechi kwangu kwanga kwakaoma kuti gwa. Anenge auya nechipo aigona kuuya ne2 kg yenyimo nyoro senguva ino yamabagwe kana zvibagwe muplastic bag. Kwete kuti ndaishora, asi ndaizopfuma rini. Ndaiita mari ndachembera, zvanga zvisingashandi. Ndaiona kuti vanhu vari kupa nemwoyo wose, ndizvo, asi nichandaitsvaka yaiva mari. Shoko ndaiparidza zvekuti muHedheni chaiye aitendeuka. Kunamatira vanhu ndainamatira, asi mari yainge singabudi. Zvaireva kuti pane zvandaikonewa, fomula iyi pane pairesveka. Vatete metsi dzangu dzairasika papi, inga mamwe maministri evamwe aifaya. Zvangu zvaikonera pai. Zvainge zvakaoma. Mukutaurawo nevamwe vaiva muministri sevanhu, ndakanzwa zvichinzi kwaiva naspiritual father aibatsira kugadzira zvinonetsa. Ndakaona kuti chero ndikada kuipira kusangana kuti ndainge ndoda kuenda kuNigeria, hapana aimboburitsa mari yendege. Kana vaitadza kuburitsa yeseeding kuzoti yendege, aiwa, ndakatozvifinansa. Ndainge ndarayirwa neumwe pasta ainge abveko. Zvainge zvava kutofaya atova nesangano hombe rimwe raitosvika muoverflow tent. Ndakaita shungu ndikati kwaspiritual father kune maresults. Maresults anotaura ega kwete kufungira. Ndaizoindawo ikoko by fire, by force. Vaisagara mudhorobha, vaigara pasi penyika kumareserva in the middle of nowhere. Kwaiburikira nekwaizofamba yaisava kids game. Ndakapedza zuva rose ndichifamba ndikazosvika pamba pake. Asi ndichisvika ndakazviona kuti pana Babalawo apa there was nothing spiritual pavari. Yaiva mushonga ega ega. Kuti ndiite U10 zvaisabuda zvakare kufa kwemurume kubuda hura. Ndiko kwaiva kubuda hura ikoko. Ndaiti ndikafunga zvezviplastic zvakasungwa zvine nyimo nemagaka eminzwa, ndainzwa kubitirigwa. Ndaizoenda mberi neplani yangu chete. Babalawo vakaramba vakanditi ndee, vakanditarisa kuita senge vane chavaiona pandiri. Vatete vakanditi ndaingoda zvinhu zviviri chete kuti ndizoita mari. Saka zvinhu izvi zvaizoita mazuva maviri tichitsvaka. Kana maspirits aBabalawo amvurira, ndaizokurumidza kudzokera kumusha kwedu. Mangwana takapinda musango. Pakati nepakati pesango, nzvimbo yacho yakati one day ndakasvikovhurirwa imba yainge izere mitumbi yevanhu vakafa. Ndakatanga kubvunda serutsanga ruri mumvura kuti ndezenge ndourayiwawo. Vakazviona vakati ndisavhunduka. Mukamba aka mainge mune mitumbi yakaomeswa. Asi takandirovesa nehana ndechekuti mitumbi iyi yainge iri yanani. Handina kunonoka kuwana mhinduro dzangu. Babalawo vakakwaura nzeve pane chimwe chituna chandisingazivi kuti ndiani. Nzeve yakaita kubva izi. Vakati zvanhasi taizoshanda nenzeve iyi. Nechemwoyo ndaingodemba kuti dai ndikasanzi ndidye. Ndaitsvaka kuti ndipfume zvangu, asi zvekudya nhengo dzevanhu mayasi. Takadzokera kumba kwen'anga iyi. Nzeve iya vatete akasvika akaisanganisa nemushonga yakasiyana-siyana, ikapiswa ikaitwa madota. Kwakutora reza vatete ndikatemerwa nyura nzeve dzose dziri mbiri, yekurudyi neyekuruboshwe. Akanditi kubva nhasi ndinenge ndava chamvari wekunzwa zvinhu zvisinganzwikwi nevamwe. Vasina mweya mutsvene vachaona senge ndakapenga pakuprofita, nokuti mushonga wenzeve waizondizevezera matambudziko evanhu munzeve dzangu. Vatete ndaisenge ndochiprofita, asi zvandaiprofita zvainge zvisiri zvekwamwari. Mangwana acho takadzokera musango zvakare. Babalawo ava vaiti vakati fambe voteerera. Takazosvika painge pane shiri dziya dzinonzi gora dzinodya zvakafa zvega. Babalawo vakangotora dombo kwakutema gora riya ndiye zii rakadaro. Gora rakatorwa musoro chete, mutumbi ukaraswa musango imomo uchinzi hauna basa. Musoro wakatorwa ukasanganiswa zvakare nemishonga yakasiyana-siyana. Ndikadzokorodzwa sekondi raundi yenyora. Babalawo vakati vapedza vakati ndidye musoro wegora, asi ndisafa. Ndakadya nyama yechinhu chakafa choga, mukuziva kana mukusaziva. Vatete ndo zvinhu zviviri zvakaitwa naBabalawo kwandiri. Kana kuri kuprofita hakuna aimira pandiri. Ndainhonga tsono murima kusvika pakuudza munhu adhiresi yekwawabva uye national ID namba yako. Asi mukutarisa kuprofita hwandaiona nekuzevezerwa munzeve dzangu, zvainge zvisiri zvekudenga, ndezvekutsvaka mari, kutsvaka mafollowers. Ameno akatiroya senyika, minana tinoida. Pasina nguva ngani chechi yangu yainge yati maku kuzara. Ndaizenge ndoidya mari
yemarema, mari dzematithe, mari dzekusidha paivhu rakaorera vatete, zvaifaya kani kusvika pakutenga stand yechechi. Ndainge ndava nemari inoraudzira mumastreets umu. Ndainzi ndinoona ndine talent, asi vatete toda kukuudzai kuti hapana chipo. Ndaikuona vanhu mari vachifunga kuti vauya kuzambuko. Ndainge ndodofambawo nemota ndopfekawo bhutsu inorira kunge gogo yechikadzi. Vanhu vanorespekta mari. Kumaconference ndaive ndisingachabvi. Pandinopedza kutaura ndopiwa envelope yakakora kudai ine mari. Handizivi kuti mishonga inofamba sei. Umwe musi vatete, mutendi wangu ainzi mai anotipa, kwakauya amai vake kubva kumusha. Mai anotipa nemhuri yavo vaiva maoverseer. So now and then vaindipa zvipo. So mbuya vaano vatete vakandivigira chimukuyu chaiva chakaoma zvakanaka. Apa mudzimai wangu kubika paiva pamusha pake vatete akanyatsoisa dovi ndikawa pabepa reremoyo. Handizivi kuti mushonga wanga wasvika paexpiry date here. Kana yanga yasvika nguva yekuti ndichidona, ndakatadza kuzviona kuti nyama ndainge ndapiwa yainge isina kudona ropa, asi mombe yainge yangodona yoga kumusha. Vakati havangarasi usavi, kwava kusasika kwava kuya nayo kudhorobha. Hana yangu yakati tiba. Baba layo vange vati ndisafa ndadya nyama isina kuchekwa huro, isina kubuda ropa. Zvino izvi zvaive zvipi? It's like mapowers angu akaluza simba. Vatendi vakatanga kubuda one vachienda kumaprofeti vamwewo vaipfeka tubhurugwa twakati mbamba kupema nekupema musoro. Ndakasara nedangwaza rechechi. Apa hapana anoda kana kuri haya vatete. Baba lavo vakakandwa mujere. Ini handichina vatendi. Ndangosara nebuilding risina kana anoda kana kupfuura tsoro achindipa rent. Dai zviri izvo hazvo zvoga ndaifema zviri nani. Munzeve dzangu munotaura munhu achindisevezera zvandinonzwa ndoga ini. Mumwe musi ndakanzi ndikurure hembe pakati pedhorobha, zvekuti vanhu vazive kuti ndakaromba. Ndizvo zvandaiva ndisingadi. Zvaitova nani mazuva ndaipiwa nzungu nemagaka mutumapepa tweshuga. Chandakagoona hapana. Kuda mari zvakanyanya ndiwo mavambo ezvivi. Mudzimai wakatiza, wakaneta nayo nhamo. Anga ajera luxury kuiswa mawivi every week. Zvino iko zvino mari haichabude. Ndakaiteiko? Handina kokurunywa urombwa vatete. Ende kumwe kwose kwandakamboenda hapana anozvigona zvemusoro wegora. Vanogona zvana nyoka nezvimwewo. Manje handingaiti top up yemushonga indagara ndine zvinondinetsa kare. Asi zuva nezuva ndinogara ndichizvibvunza kuti ndakaitei, nekuti nhamo yandiri kuona izvezvi itori western yandaimboona. Handina rugare, ndiri chiseko chenyika. Ndakadonha kubva panzvimbo yakakwira ndikanowira paruware. Are you a Zimbabwean business owner operating in South Africa but struggling to open a proper business account? Distinct Africa Holdings can assist you with opening your South African business bank account with FNB fast and compliant. They help Zimbabwean-owned business with all required documentation, compliance, alignment, and full support throughout the process. And that's not all. They also assist you with VAT registration, tax clearance certificates, tax returns, and full company compliance. If you are serious about trading legally and growing your business in South Africa, this is your solution. Contact Distinct Africa Holdings today on +27 73 115 2057. Let them handle the paperwork while you focus on growing your business. Mungu waudza kuti mabva kuna tete Gloria nditika ndiri musikana ane makore 19 ndinogara Bulawayo ndichishanda as a houseband. Vatete ndine nyaya inonditsemura mwoyo nguva nenguva. Ndakakura nevabereki vangu vose kuchikoro ndakagumira form 4. Kukura kwangu handina musi watakarara tisina kudya nekuti takazvara tiri vana 6, 2 boys 4 girls. Tose takaenda kuchikoro zvakanaka. Ini ndiri wechi4 pakuzvarwa. Nyaya yangu yakamira sekudai. Mugore ra2021 ambuya vangu amai vababa vakarwara zvakaoma zvekuti vaiswera vakagara vakazvimba dumbu. Panguva ndakakura nevabereki vangu vose kuchikoro ndakagumira form 4. Kukura kwangu handina musi watakarara tisina kudya nekuti takazvara tiri vana 6, 2 boys 4 girls. Tose takaenda kuchikoro zvakanaka. Ini ndiri wechi4 pakuzvarwa. Gore ra2021 ambuya vangu amai vababa vakarwara zvakaoma zvekuti vaiswera vakagara vakazvimba dumbu. Panguva yacho inini I was in form 2. Mbuya vakarwara kusvika pastage yekuti vakanonoka kusimuka kuenda kutoilet vaizviitira. Pavaroora vavo
amai vangu ndivo vaivatarisa kuti hembe dzawachiwa here and everything as well. Tete taenda kurwizi nemadhishi tichinowacha tsvina yambuya takapfeka madyombo apa yainunwa zvekurevesa. Vamwe varoora vakanga vasina hanya nazvo vaingouya kuzovaona chete. Umwe mwana womusikana ndiye aipota achiuya hiyende semunhu akaroorwa zvaisaita kuti agare ari pamba nguva dzose. Kurwara kwambuya kwakaita kuti vaendeswe kumaclinics nekumahospitals vachinoitwa masikani kusvika vanzi vanoda kugezwa mumudumbu. Mari yainetsa sevanhu vanogara kumusha, asi baba nemasiblings avo vakaita konde kuti mbuya vanorapiwa. Mushure makunge varapwa vakadzoka kumba vakaita zviri nani, vakatanga kupora zvishoma. Vakazoti vapora takafara kuti Mwari vapindira. Takagara tete, takazoti tava muna Mei, mai guru mukadzi wamukoma vangu vakanga vachida kuenda kudhorobha kuna Budi. Vakati vaida kuenda natete vadiki since anga asati ava kuenda kuchikoro, akanga ane 4 years plus ivo vanga vangori nemwana 1. Mama havana kuramba kuti vaende, taitofarawo semhuri kuti mwana akunodyawo chirungu. Zuva rekuti vaenda rakasvika, tikavaperekedza zviya zvekumusha zvekuti unofumira kubata bhazi. Mwana wamai vangu aifara tete nekuti paakaudzwa kuti ndichaenda nemi kutown aigara achibvunza kuti tichakwira rini bhazi naye maiguru. Vakazokwira havo ndiye huti kuenda. Takasara takatarisa bhazi richipota ndokudzokera kumba togadzira kuenda kuchikoro semazuva ose. Zvinhu zvaifamba zvakanaka kuzosvika tafonerwa kuti mwana ari kurwara, anoti musoro, dzimwe nguva mudumbu, sometimes kuzvimba makumbo. Tete zvaiva zvakawanda zvaiitika pamwana. Vakambogara naye mwana sezvo aiita sezviri nani. Hatina kuzwa kuti mwana ari kukuvaira mukati kusvika tava muna November ava kuita serious. Ndipo mama pavakati uyai nemwana nekuti kufamba kwakanga kwava kunetsa. Mukoma vakatsvaka mari yebhazi, maiguru vakauya nemwana akaendeswa kuchipatara, but hapana chinobatwa kuti apa ndipo pane problem. Kuitwa masikani painge pasina problem yaionekwa. Mama vakatanga kufamba nemwana kumaprofita, tichipiwa minamato tichishandisa but no change. Pamba paiitwa minamato but zero. Kufamba kwainobatwa vabereki vababa kuti ndivo vabvisa urwere hwambuya vakaisa pamwana, asi kuti tivaudze taishaya kuti totangira pai. Taingoti ngatifambei toenda, asi hapana chaichinja. Takabata 2022 tichingozama kuti mwana apore. Apa ndiri kurangarira riri gore rekuti aende kuchikoro, asi nekuda kwekurwara hapana zvataikwanisa kuita. Vatete taifamba usiku kusimuka kuma10 tichitsvaga vanotibatsira mwana asingarari. Kwaiedza tichingofamba kutsvaka vanobatsira. Zviya zvekuti unotsva takaisa pasaidi tikakoka zvivindi, asi hakuna chinhu chaindirwadza sekufamba usiku muchitsvaka kupona, imi muchifamba nemunhu ari kukonzera wacho, asi kuti mubereki mungamuita sei? Mama vakaonda zvekuita sevachadonha hembe dzichisungwa. Kana ari madhorodhani hatitauri, taimukira na4 kuti tinonyikwa zuva risati rabuda, asi hapana zvaishanda. Mama vakazoenda kuguta kwaiva nababa, but vakambozamawo ikoko, hapana chakachinja. Ipapo takasiwa namaiguru tiri vatatu nemunin'ina wangu plus mwana wamaiguru. Tobva taita 4. Makanga muri muna February. Tisu taiona kuti tarima here nekusakura. Apa mombe nembudzi dzaiva dzakamirira maiguru sezvo isi taenda kuchikoro. Ipapo ndainge ndava form 3. Zvisinei takagara pamba hoping kuti mwana achapora, asi zvanga zvisingachinji. Takazoti tava muna March, mama vakadzoka kumba vaine minamato we14 days kuti tiugeze munhu wese. Ipapo mwana akanga akuita zviri nani, asi anga achiri kurwara. Pakauya mama, takaita minamato ukapera. Veukama kunyanya vana sekuru hama dzamama vakazoti kuna sekuru baba vababa ngatifambei nemwana. Vakamboomesa musoro vakaita zvekumanikidzwa. Pese apa patairapisa mwana takanga tine mbudzi dzakawanda, asi munhu aigona kuti anoda mbudzi 4 kana 5 dzichitora zvekuti takasara tisisina dzakawanda. Takasara nembudzi below 10, asi kwanga kuri kudyiwa mahara. Mbuya amai vamama vakafona vachiti ndapotsa ndarohwa nemheni ndichinzi muri kuda kuonesesa, asi munhu wacho vanga vari sekuru. Takagara hedu mumwe musi muna April manheru tave kurara. Takanga takaungana nekuti mwana aichema, saka tainge tichida kuzobatsira mama. Zvisinei takati tava kurara, mama vairara pabhedhi isu towaridza pasi. Ini ndorara nemunin'ina wangu mumwe ainditevera, maiguru kusaidi nemwana wavo musame room namama. Asi musi uyu ndakadanidzwa nemwana kuti ndirare naye pabhedhi pamwe namama. Handina kurara tete nekuti aiti anoda kuona movie rainzi Gomba rina mwana riya.
rakambopisa mazuva acho indakambatira foni. Ndakazorara kova kuedza ini mangwana acho ndaifanira kuenda kuchikoro kundoita zvekusona iya inonzi textile technology and design. Ndakaenda tikanosona. Tava munzira kudzoka, umwe musikana wepanext door akafonerwa namama vake vachimuudza kuti ndingashaya kubvira mwana wamai vangu. Panguva iyoyo ndakamubvunza kuti wekupi, nekuti ndanga ndisina tarisiro yekuti munhu wandaitamba naye madeko anzi ashaya. Ndakazoita zvekuudzwa zita nesurname zvakazara kuti ndikwanise kunzwisisa kuti asi handina kuzvigamuchira. Takafamba nzira yose, mwoyo wakatsemuka, ndichiti zvimwe ndinowana mwana wamai vangu ari mupenyu. Asi tichiri kanhambo ndakaona pamba pakazara vanhu. Ndakanzwa kubayiwa chaiko. So mushure mekunge mwana ashaya, ini ndaiva kuchikoro, ndakaswera ndichifara nevamwe ndisingazivi kuti mwana wamai vangu ainge atofa. Zvakandirwadza kuona mama vachitambudzika mumwoyo nemupfungwa. Ndaisaziva kuti pfungwa dzinorwadza idzi kana ukarasikirwa newe padhuze. And that was my first time kuona rufu kubva ndichizvara tairuzivira kwevamwe. Zvisinei mwana akavigwa zvakanaka. Kwedu kana munhu achinge achengetwa, vanhu vanosimuka semhuri kufamba vachitsvaka chauraya mufi. Asi zvinobatsirei tete kuti vanhu vazotsvaka chauraya munhu, asi pakurwara hapana akambodawo kufamba nesu. Ndaiva mwana mudiki, but hasha dzandainzwa senge musoro uchatsemuka. Mukuzofamba umu, baba vababa vangu ndivo vakanobatwa havo, vakazvitaurira ivo nemuromo wavo kuti ndini ndakauraya mwana. Kubvunzwa reason vakati hapana, utsinye chete. Vatete kuwedzera mhiripiri paronda here. Ndichiona mama vachiwedzera kuonda, ndakazviudza kuti uyu mudharawo tichapedzerana. Takagara hedu, life ichienda kumberi. Ndakazonyora O level yangu 2023 ndikafoira masubject 3. Ndikapasa 4 ndokuzoenda kubasa hangu. 2024 mbuya vakatanga kurwara futi. Apa vakazorwara kusvika pakunzi mabhonzo avo hasisina kubatana kunyanya pamutsipa apa. Vakazofa havo muna April ndokuvigwa. Asi chakandirwadza ndechekuti vakaurayisa mwana. Ivo vakasara nezvimakore 2 kuti vafe here, mwana ane 5 years. Pakuti ndicheme ivo, ndaichema munin'ina wangu. Handisi kuzvibhilivha kuti akatofa ini. Now ndine problem yejeko. Ndazama nepose pandinogona kuti ripere, asi raramba. Kana ari mapiritsi ndamwa, kana ari mashizha nemidzi, ndazama kwese kwandinofamba, ndinongonzi sekuru vako vanoziva, nekuti vanonzi vanoona kuti mwana achazvara ari musikana omukomana. Vanoziva futi kuti achatanga kuenda nguva yake rini. Ndikatarisa ndiri grade 7, ndichitanga kuenda kunguva, ndairota ndichirara nemunhu, asi face yaisaonekwa. Handina wandaiudza nekuti ndaishaya kuti ndotaura ndichiti kudini zvinhu zvinonyadzisa kudaro. Jeko rakazotanga ndava form 2. Kubva ipapo kusvika nhasi kutambudzikwa chete. Mama vazama, kana rikange ratanga haro, ndinokumbira kuti Mwari, kana imba yangu yapera kugadzirwa, itai ndiyo yangu. Chimwe chinondirwadza ndechekuti vanhu vanondibatsira vanoziva nezvejeko vanoti ukaramba uchirwadzwa naro rinokanganisa chibereko katadza kuzobata mwana. Saka zuva rega rega ndinogara ndichitya kuti ndichazoitawo mwana here, nekuti ndichiri nemakore akawanda kuti ndizonzi ndaroorwa kaini. Ndombofunga kuti asi kuti ndikasire hangu kuroorwa kani, asi vabereki vangu ndinenge ndavabaya nekuti vakatarisa ini ndivachengetewo neimwe nzira isiri yekutambura. Tete kana pane vanozivawo kuti ndobatsirwa sei kuti jeko iri rirwadzewo zvine mwero, rirege kundionesa moto, nekuti ndiri pabasa, musana uchirwadza, kumira handigoni, kugara handigoni, kuvacha kwacho kuumburuka chete, kubva muchiunomu unobata mabvi zvinorwadza kuita sendabatwa nechando. Kuno kwandiri ndinogara nadhedhi, zvekuti vanotoziva kuti ndiri kumwedzi, nekuti ndivo vandinofonera kuti ndava kufa ini, vouya kuzondiona. Varungu vanosvika pakuti tave kutsvaka umwe, ndoshingirira kuita basa, marwadzo imomo ndingadii vatete, please help me, ndatambura. Ndombofunga kuti kufa kuri nani. Thank you nenguva yenyu, may God bless you nebasa ramunoita. Ndiri kudzidza zvakawanda. Sorry chokwadi. This is very painful. Jeko racho kana rogwadza zvekuti unotadza kana kushanda, zvinorwadza. Even pamataura nyaya yemwana paya vana sekuruwo nefamily kwaunenge uchibva, zvinhu zvakaoma unoshaya kuti zvonyatsoitwa sei. Mhuri yeZimbabwe handizivi kuti tingabatsirawo mwana uyu sei. Chema warwadziwa nejeko, chero uchimwa mapiritsi richiramba. Hey,
zvakaoma. Pane inonzi red raspberry tea, handizivi hangu kuti inogona kubatsira here, asi kungozamawo zvapakwe kwangu wakuzama. Pane inonzi red raspberry tea kubva musi wa1 izvezvi, nguva yacho isati yasvika, uchingoisawo matispuni 2 woidziisa, soak, rodira mvura inodziya, woirega mashizha acho ari mukati, worega achiningirikena achibuda so handiti. Then after that, maybe after 30 minutes, wotora mvura yachona womwa every day. Just do that every day. Tigona kuti jeko racho rinofamba sei. Red raspberry tea inowanikwa kuDischem 30 or 40 rand chibox chakadai, you get it. Let's just try that one. Asiwo muri Zimbabwe kana pane pamunokwanisa kubatsira napo, vedu endokumbira kuti musiye comment section. For your assistance in FNB bank accounts opening, for FNB non-resident account bank opening, company registration, CIPS returns, SARS registration, contact us on +27 686 822 173. Anditika kana muda kuvhurirwa maaccounts enyu ekuFNB, kunawo kubhenga zvemari kwete kuda kuisa mari pasi pemattress, we go kunonzi kuvelvet figures. Anditika ngativanetsei tichiti nai vedu we tivhurireiwo mabank account. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Nyaya iyi yakanyorwa namukoma, makambotumira nyaya yavo iya rega tinzoti vari kuti kudii. Good to be here again, as I've been on the show about a month ago. The story of a 30-year-old brother who grew up being abused by my stepmother and get betrayed by my own family and became a loner with no friends to talk to. However, Tete, I'm really grateful for the last post you published, my story. It really reached out to so many people, and a lot of people came out in numbers sending love and comfort. I'm really grateful to know that there's still good people out there who would care for a total stranger and choose to go out of their way to have a conversation with me. I'm really grateful to be a member of this community, though almost everyone I connected with are outside Zimbabwe. However, I'm still open to make more friends that I'll be hoping to meet in person. I'm back again with another story today that happened recently, soon after my previous story. Month end January, pakashaika bamnini vedu vaigara kuBulawayo through tragic accident yekutsikwa nekombi parent. Unfortunately, he wasn't the only one akatsikwa in that incident. Pakatofa vanhu more than 8. But vedu bamnini ndivo vakatanga kufa on the scene. And I had never met this bamnini, but akangokurawo tichinzwa kuti variko. So nhamo yakatanga kurongwa. And baba vangu ndiwo nyakundifonera vachindizivisa nezvenhamo iyoyo. And I knew kuti kufona uko, it's a way yokutoudzwa kunzi your attention is needed, because he never calls or texts or just to check on you. So in his words, he said, ndiwe mwana wangu mukomana mukuru wekuti tikawirwa nedambudziko unofanira kuzivisiwa, uyezve kuvapo tichironga pamwe chete nedzimwe mhuri kuitira mangwana kana tisisipo munozosara muchiziva kuti nhau dzinofambiswa sei. Ndikati zvakanaka baba. Ndakaenda kwainge kwakaungana vamwe hama dzaive muno muHarare since bhodhi yainge ichiri kuBulawayo. So mhuri yakawirirana kuti bamnini vanovigirwa kumusha, which involved people to contribute for transportation and other things. Zvepanhamo paingonzi munhu pawagona ipapo. I contributed $20, which included me nababa, as I knew kuti we still had a long journey ahead of us. Plus it was month and bills had to be paid. So transport yakawanikwa yaikwanirana nemari yanga yaunganidzwa. Magrosari akatengwawo, transport yaikwanawo hayo vanhu vashoma. So I had to chip in kuti baba vawane chekufambisa kuenda kunhamo nekudzoka. Takaenda kumusha. Along the way ndokufonerwa kuti pane mumwe muzukuru ari kumarondera ari kuda kutakurawo ashayiwa transport. Ndokudarika tichimutora neyangu mota yange yakatozarawo nevanhu 6. Ndokusvika muzukuru uya aine tuvana twake 2. In total muHonda Fit takazoenderera mberi nerwendo. Mota yava nevanhu 9 in total. Moyo wangu wairwadza kuti mota yangu yakaremerwa, asi hapana zvandaigona kuita kusiya hama murodhi. Takanosvika kumusha, rodhi yakacherwa nemvura. Mota yaifamba ichikweshera dust road yese juu nekuremerwa plus nekushatawo kwerodhi. Ndaingonamata kuti dai tasvika mota yangu ichakanaka. Takazosvika pamusha kuma4 am kunze kochena nekuti takanonokera murodhi. Taimbosvika pamwe pakashata zvekuti vanhu vaitombodzika kuti mota isimukwire tigone kudarika. Fast forward, nhamo yakaitwa ikapera, tikapinda munzira kudzoka. Takazenge tava 4 chete mota, ini nabamnini nemunin'ina wangu nemuzukuru wedu. So tiri munzira, muzukuru ndiye akatanga nyaya
yaive iri directed to me ichinzi sekuru musazonyanya kurova kudaro mubva mati zii munomboitawo muchibatika kumba muchiona ana mudhara kuti vari sei okubva kwamakaita kumba pane zvanga zvanetsa semuzukuru handimushore hapana chaanozivake nekuti anogarawo kumba kwavo in another location. Chakazoita ndibatikane ndechekuti baba vakabva vadaira kuti shuwa vachizama kutsigirana nemashoko emuzukuru. Indakaramba ndakanyarara semunhu aidhiraivha. Muzukuru ndokubva adzokorera kundibvunza kuti sekuru kubva kwenyu kumba pane zvanga zvanetsa here since musina kuzombobvira madzoka kumba. Ndakadaira muzukuru ndichiti munhu cannot just change overnight. Ndikabva ndamisa mota muside road. Ndikapa munin'ina wangu kuti adhiraivhe tiende kumba. Ndobva ndagara kumashure. Muzukuru akati sekuru ndokumbirawo titaure zviri kunetsa. Tibve tagadzirisana pachirume. Ndakazarirwa neshungu mumwoyo mangu. Ndikataura neshungu ndichichema ndikati ndofunga mese munoziva zvakaitika kubva panhamo yamai vangu. Baba havana kunochema mai vangu kana kubatawo maoko zvavo. Havana years down the line hanzvadzi yangu ikashaika zvakare. Baba vari kuSouth. Ndavafonera ndichivazivisa nezvekushayika kwasisi through an accident. Baba vakapindura mashoko ekuti mozotiudza kuti program iri kufamba sei. He didn't have any intentions dzekuuya kunoviga mwana wavo. Though hama dzakazovapa pressure vakazouya asi still vakazosvika mwana atovigwa. Zvinhu izvozvo zvakandibata. Then chakazoita ndibve pamba ndechekuti pamba apa ndaiwanzo kunge ndiri ndega since baba vainge vadzokera kuSouth. Mainini vaigarawo kubasa kwavaishanda vaidzoka maweekends or maholiday. So in most cases ndinenge ndiri ndega. However gare gare pakazouyawo cousin sister yedu. Reason yaive yekuenda kuma extra lessons as she was preparing to write. So she was on holiday. So she had to study hard and take extra classes. Izvi vakawirirana vega paukama hwavo. Since cousin uyu ari hama yana mainini ava, ina handina kuita problem nazvo ndokuti pamba hapasi pangu. Ndavangozvigamuchira. Zvadaro so this cousin aitumirwa mari yemagroceries nevabereki vake nemabrothers ake. Indaishandawo kwandaishanda. Food yangu ndaitenga mumba maigara muine food. Tati gare gare cousin one day came calling achiti ko ndisipo munogara sei nagogo. Seems like she doesn't like you at all. Ndikati ko what happened? Because she came to me and said I want you to complain kuna sekuru wako reva baba vangu ini kuti kumba uku hatisugarisana zvakanaka nemwana wenyu. He is proposing love to me so that vatadze kuirana baba vacho abve pamba pedu. Munoziva tete ndichinzwa mashoko aya ndakarwadzwa kusvika pabhonzo kuti ko ndakanyanyotadzei chaizvo kubva vada kuda kundigadzira nyaya yakadaro. Ko kana vanga vasandidi pamba pavo vadi kungotaura zvakanaka kuti mwana wako mwana wakura chirumurika hako utangewo hwako upenyu than kundigadzira nyaya yakadai ndega. Ndakatoona kuti this was a warning. Yanga yatouya. So ndakaona kuti ndikada kuramba ndakagara pano unogona kugadzirwa kana imwe nyaya yekunzi ndabata cousin rep beta ndibve zvichakanaka. Ndipo paya pandaiti ndakazotaura nemurungu andaishandira akanditora ndikazogara kumba kwake. So ndiyo nyaya yakaudza muzukuru vese nababa maererano nekubva kwangu pamba uyezve nekuva self isolated. Muzukuru akabatikana nazvo ndokubvunzawo kuna baba kuti zviri kutaurwa nasekuru ndizvo here. Vakabvumirana nazvo. Muzukuru akambozamawo kuda kuyananisa achizama kuda kuonesa baba wangu kuti mwana wenyu ane chigumbu nekuda kusanochema mai vake. Vakapindura vachiti handina kuenda kunochema kana kunobata maoko nekuda kwekuti ini namai vake takange tatadza kuwirirana. So kunhamo kwavo ndainotsvake. Munoziva mashoko iwo akandibata handidi kunyepa. I only expected a sorry from him, not another stab in the back. Ndakachema ndikati ko isu sevana tinokwana papi pakutadzirana kwenyu vabereki. Isu toziva kuti pachivanhu chedu kunhamo unoindira vana nekuti makasiyana henyu. Asi makabereka vana vaviri mese. So muzukuru akazama, baba vakazongoti aiwa kana zvandakaita zvakakubata kubva sori. Asi yanga yangova sori yeye kuti zvipere. Takarova rwendo kusvika kumba kwana baba vakasara ndokubva ndadzoka pasteering ndokunosiya muzukuru kumba kwake ini ndokuzoendawo kumba kwangu. Back to nyaya yekuenda kunhamo. Ndakaisa fuel ndega mumota the whole trip to and from fuel tollgates. Kufamba nababa nevamwe vandaive navo munzira imomo spending vanhu vaimwa nekudya macontribution kuno nekumusha ndongoti the whole cost yenhamo costed me something like $200 which I used from my own pocket. So ndasvika kumba ndarara the next day ndaenda nemota kugarage cause yakadzoka yakurira pasi pese apa cause of overloading plus kukweshera kwese kuya. Ndikati ndinogadzirisawo mota suspension yese yakafa mberi nekumashure. It costed me $350 to do the whole suspension including my engine mountings ese. Biroro
rakandirwadza cause ndakazvita ndega without anyone's help, but it came through by helping vanhu kuti vawane comfortable transport kuenda kunhamo. And I regretted kuenda kwangu kunhamo. Then I told myself kuti I'm not going to help again if kana kubatsira kuchindisiya ndiri pama1 kudai gare gare. Kutanga kwewiki rino ndakafonerwa namai nini zvikanzi baba varwara, vaita mota pakati pemakumbo vari kuda kuenda kuclinic. Ndikati aiwa pakanaka, ina hangu handina mari asi ndokutumira yandinayo kuti mwedzere. Ndakavatumira $20. Vakanochekwa mota riya vakadzoka 2 days later vakatumira message kuti baba vari kutoita serious todi. Ndikati handizivi kuti tingadii, rather than kutongoti he needs to get medical attention. Asi ini pari zvino handina kana pekutangira because of the bills I paid kugadzirisa mota, and this is month end, mari dzemarentals dzakudiwa, handisati ndatowana mari yerent. Vakaramba vachibvunza, saka todii? Indikabva ndambonyarara kuwapindura up to now, not because handisi kuda kuvabatsira asi because handitori now. Mufunge, so I wrote this today to get advice kuti ndodiwo. Mind you, hama dzangu idzi, they don't care about me. Havana kana musi wana wanofonawo kana kungonyora vachibvunza kuti uri sei, kuri sei kumba. Ukaona vanyora just now, they need your assistant. And pese pandozama kuda kumbobatsirana nawo pane zvimwe zvinhu kusaidi kwangu, zvinhu zvese notanga kusangofamba zvakanaka to a point yekuti ndinobva ndatombomerwa zvekutoshaya pekutangira. So handize kuti ndodi hama dzangu, I don't get any help or assistance from my family. I'm only the one anotova supporter iwo. So ndasvika pakunetawo kuti whenever I help I tend to suffer alone. Ndisina wandinozochemerawo for help. My life depends on me alone, and it's hard that way. I prefer to make friends with strangers who would like me for me, not for assistance. So Vedare, please help a brother in need of an advice, and as well as making good friends with genuine intentions. I'll be in the comment section. Thank you, Tete, for reading my story, and thank you, viewers, for taking your time to listen to my story. May God bless you wherever you are watching from. Ndatenda. Yeah, zvakaoma. Tazvinzwira nyaya. Pane pandibata pekuti baba vakati handina kuenda kunobata maoko amai vavo because isusu takanetsana. I've always spoken about co-parenting. Let's agree to disagree. Kana tadecide kuti hatichadanani, yes, hatichadanani. But ngatidzidzei kuva nerelationship. Ndoziva kuti maZimbabwe ndakamboona imwe post yakapostewa yanga yakanzi co-parenting in Zimbabwe mazino kwevadovi nestraw. Because zvinoitika ndezvekuti idhudu chete kuhukurana sembwa. No, let's agree kuti no, iwe neni hatichadanani, it's okay, but we have children together. Let's learn to be civil. What do? We raise children together. Kune service day, kune prize giving day, we toinda tonoona vana. Anditi takatanga kuzvionera kuno Joni nchiona kuti mai vanouya nemurume wavo vachizosapota mwana, baba vanouya nemukadzi wavo vachizosapota mwana, peacefully touchera maoko, topuwa present, totora mapicture, zvapera toenda. Because we brought lives muupenyu muno, anditi. So let's learn to be there for our children and put our differences aside. Mama vashaika, mama vashaya, anditi. Daddy, all you have to do was go. Muno bata maoko. Rufa achisi chinofadza. Kuti handakakumaka yosaka echa wakaora. No, that's not right. Even ID is in pain because daddy vakamusiya. Sister yake, if you remember very well this story, akaona accident. Akatoti munhu yakuvara asingazivi kuti ndisisi vake because unodistortika kapanoita accident. Auzoudza daddy kuti daddy sisi vashaya svika tichatoona kuti motiudza kuti marongei. Parents vanotikonzeresa mapain. Saka pamwe pachona zveshuwa kana kwai hama yedu yashaika, hama usingazivi. Gai ndisataura zvakawanda, munotaura muchiti kwai ndisazotaura zvisina basa rose. Make wise decisions. Anditika. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Makadi Tete, hide my ID because I'm well known. I'll mix my both Shona and Ndebele zita ndichazviti Mary. I'm 23 years from Bulawayo. Now ndogara Botswana. Nyaya ndeyekuti ndinopinda church mapostori. I hope you know that church nemutemo yayo. I got married when I was 15. My father was not that strict, so he didn't care so much nemutemo yechurch. Ndakapinda chikoro ndikanyora form 2 until term 3. My elder church told my father if I don't get married he had to step down. My father decided kuti ndirege kuenda kuchikoro. He only did it nemoyo unorwadza. He wanted me kuti ndipedze chikoro because I was doing good at school, even in my sports at school. So ndakarega school in 2017. My teachers came kumba kakawanda. My parents wakandiendesa kwagogo. They told them kuti ndakatizira. Then baba vakati, I won't force
you to anyone. Find your future husband wega. Remember, he was not strict. I used to have friends of mine, a boy. So naye paakanzwa kuti ndanzi ndurorwe akashandisa mukana, he proposed, then we got married 2018. Ndakasvika kumba kwavo ndikatambirwa zvakanaka. The boy neni we were virgins. We didn't know where to start. It took us 2 weeks pasina chakaitika. Then after 2 months I got pregnant. After 2 months I had a miscarriage. After 4 months I got pregnant again. So my parents vakati nimbouya kumba kuchinja mepo. I went mimba in 3 months. After 7 months I found out he was having an affair ne-girlfriend yacho yaitouya kuinbox achiganza hanzi your husband anondida because you are not a good wife. Tete, I avoid mutauro because I was pregnant. Ndakati okay, fine, go and be a good wife for him. Madam Bloka. Tete, I was a prayer warrior since my miscarriage, so I focused to pray and give birth safely. After 2 months, I confronted him about that girl. Akanditi, why don't you say, since wakaenda kare, wow, he was not even sorry. Then I forgive him. I gave birth naturally, home delivery, bouncing baby boy. After 3 months, ndakadzokera. Then we moved out of his parents' house. We started a life in our own. Then mom gave me money to start kabasa. Baby boy was now 9 months, since he was not giving me any money for my basic needs and wants. So I started kamusika kadiki. Then kuchipostora ndizi mwana wekutanga hareri. So I had to get pregnant again when he was 1 year, 6 months. When I was pregnant again, he had an affair again. This time it was worse. I sadaka na kundiona. He would come home late, sleep in his car. I told Anatete vakati maybe inumbu. Digatu okay, fine. I started with a strong discharge coming out. And then vanaenda kuchipatara, they said yeast infection. Panana ndine numbu apa. Chimwe ndaizvitira ndoga. Then one night Habi akati mukati taure ndakuda kuroora mukadzi wechi2. Hanenge karova ndikamuti wandishure, I'm still young for this, please let's fix our lives. Titenge imba tovaka. Akati that doesn't concern you. I'll be there. I'll be the one supporting this family. Ndakati okay, fine. Ita zvamunoda. I gave birth due to stress. Nemwedzi isina kukwana, natural birth, baby girl. She nearly died in hospital. I prayed like a mad woman. My father came, wakandisimbisa kuti you came panyika usina chinhu, uchadzokera usina chinhu. Murume chaiyo wakamwanya panyika. I didn't understand that properly. As I'm growing, I'm beginning to understand kuti chimwe nechimwe chine nguva yacho. Kune nguva yekufa nekusuwa. After 6 months, he cheated again. This time he brought STD. Tete, wow. Varume hatina zera navo chokwadi. So ndakaenda kuhospital tikarapwa ikapera. Since then tete handitombonzwe kunakira nebonde. I feel nothing. I don't have feelings, but I still love him. Iyo kumira haichamiri like before. I only pretend kunakira when he's on top of me, but deep inside ndongoti dai apedza ndirare zvangu. I don't know my feelings angu anopedzwa nei, because I don't even use family planning injection or anything. I'm a prayer warrior. Each and every time I pray, God makes me love him again. Plus now, ndakutonzwa kuchiva any man by looking at them, but I'm not willing to cheat on him. I don't know, is it a spirit of lust or kusatokutskana nebonde? I don't know kubasa ndinoinda. Remember I said ndakaita musika. It's now big, full of stock. Mari ndinoiwana yezera rangu. Ndinozviitira chese chandinoda. To cut my story so that you don't get tired of reading. I see sometimes you get tired. Mozondiudza kana maposta tete. Thank you for your channel. Irikubatsira akawanda. Alright. Pane movie ndakaona nezuro ndiri pa Facebook zvangu ndandisina zvandaita ndakambozorora. There's this movie that I saw yakaitwa na Chick Alljoy. I think his name is Chick Alljoy. You must watch it. It's a 3 minutes film pa Facebook. Yemunhu anenge achiabhuswa nemurume. Kazhinji kachona when women face abuse kunenge uchingodzi qinisela mntana mumendo unzima. Girl kunzima ngempela. Ndozvandingangotaura. But I think the only person who's going to make a decision, kana uchiti unogara nemurume habhadhari rent, unozviitira zvese, chake ndechekumitisa nekunza STE nekunza STD. Baba vandechekumitisa chavo kumitisa nekunza STD nekunza vamwe vakadzi nekunza magirlfriend. Do you think that relationship is healthy? It's high time people start choosing themselves. Anditika handisi kuti kudi kana kuti kudi. Vandiri kungoti zvafane bhora kana tiona bhora tichiti dea kavawo. Dea bata. Ndozvatiri tichiita because tiri kuona kabhora taudziwa nyaya
kuti ndo zviri kuitika. It's all up to you handiti. Guys, tinokutendai nekuona chironga kwamaita, Mwari akuitirai zvakanaka. So I have opened a WhatsApp group for our Mother's Day this year. Tawana venue yakanaka fun. It's a beautiful venue. It's not going to be like last year's venue. Last year takazotambura nerusha, mamu nerusha, vanhu vachita rusha pa, so that we could not even hear each other. This year, like I said, our Mother's Day, we are going to be charging 800 per person. Sekutaura kwandakaita kuti pane chikafu, pane mari yevenue, pane mari yaphotographer, ne mari zvakare yemafacilitator, ne mari zvakare yekuti tikutengereka zvimapresent komongodzokera musati makabata here imikani. Saka ngatiuyei neuwandu hwenyu. If you'd want to be part of this, ndanga ndataura kuti number it's limited. I booked for 20 people, so I need the first 20 people to attend. Kana muri kudiaspora mchida kuti vana mama vauye, it's only 800 rand. I think it's about 40 or less than $40. I'm not sure about the rate ipapa. Asi isusu kumarands mongo convert amoita kumarands anditi join a group. Toda vanhu vari serious this time, toda vanhu vari serious vari kuuya inde kunenge kuchinakidza naika. This year theme yedu zvakare techingotaura kuti dress like the queen mom that you are the best mom. Atinga kupika kuti color code chakati hakuna color code as long as makangochena muri ma princess. Aiwa musarega kuya ende kuna celebrity photographer imikani ndiye anombotora mama celebrity kuZimbabwe akawandisa. Regai nimboisa kama makaona mapicture ndakaisa kuti wakatora mapicture akanakisa kani imika musarega zvakare ma photoshoot anoita. If you'd want to take your family picture, if you are in South Africa, vanotora ma picture, my families, my portrait, dress and my events. If you are in Zimbabwe, he's done also really nice videos for artists in Zimbabwe. Variku Zimbabwe, vanotora goma video. Anditika, vanotora goma video. You can also call him. You can also text him. His name is Sir Wilson or Carlos. Anditi. Tinokutenda guys, before we go, regai titi muri Zimbabwe. Makanaka, Mwari akuitirai zvakanaka. Thank you so much. We are finally 50,000. It means we are doing something so good. Mwari vakanaka vedu, ndafara kusingati ndakafara ndochandoniko imikani takabika keke zvino ndakaona kuti zvino muri kure ndotumira zvekeke sei. Regai titoona, let me see what I can do. Titumire makapcake kudzimbako vanhu timbofara tese anditi. I think for the people who are going to come for the Mother's Day, tichage tine zikeke redu gore rindoka. Then also, if you have businesses, I know there are people in Bulawayo, there are people in Harare who would want to sponsor us. And ditika, we are more munoti sponsor mukaisa oka $300, mukaisa oka $200, so that we can have a successful event and you also get to kuti mumarket weka, because this event is big. Mune muchiwanikwa nevanhu more than 50,000 vari paplatform pano. Musatamba kane namba dziri pano. Aiwa muri Zimbabwe tinokutendai. Thank you so much for helping us to grow a powerful community. Aiwa Mwari akuitirai zvakanaka. Tinokutendai nevari kuFacebook. Aiwa, thank you so much. Takatanga page tatiri kuma 400. Right now we are on 4,400. Vhiki richipera tinenge tiri kuma 10,000. You guys, aiwa ndinokutendai. I am humbled. Without you chokwadi tingava chii. Mwari akanaka. Tinovatenda Mwari. Tinokutendai zvakare nemiwo kunzwa kusapota kwakamunoita nesine nguva. Thank you guys for watching. Kana nyaya yenyu isati yapostewa, don't be discouraged. That's akati one day anditi muve nesu rakanaka. Bye bye.